Allah, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1 1 8, 1